Sekuru nagogo, please calm down can. Inyarudziko ingabveta kuti mupopoterane zverudzi rwakadai so. Musadaro so muri vanhu vakuru imimi. Sekuru, please talk to me. Iwe, nyarara wazwa ka? Nyarara. Ndururaba kuzwa chireketa kuzwa. Ndikona kana kubanzana nombamba chenda kugura kwakadaro. Usadzipinde baidzi. Iwe washomori, ndakanyepoti kudini nyako kundiborera. He, ndinozera newe here nini he? Handa kubvisira ngombe rini kumba kwabamba kochimara waiwai. He? Ha, iwe shamwari wende zvako izvozvo wanzwa ka? Usade kubva waita kunge wandibvisira mombe dzine magogo ka? Handizvide Ingrid wanzwa ka? Handizvide. Ukuzvidiwa ba kuti ini kwachona he? Haugezeba, haukoneba kupfeka, haukoneba kureketa chaiko. Ndikapinda mumba muno maundimoredzeba, haubikeba. Unoswera uchijama stondido ndisipo baba panapa. Kana ufunga kubika undifugamire ba kana wakundipa chikafu changu. Unoita chukisa pa floor. Choya kwandiri chirwa sliding tako. Ndokuita sei nini ame washomori? He? Nywe kuita sei kwachona? Iwe Ingrid haugeze, haushande Ingrid. Unoswera panapa pamba ndototadza kana kutsvaira mumba chaiko uchingozembera nemadziro. Woti style huna kana style murume wangu iwewe kana ka 1. Kalangweji kakwe kako wakatadzawo here kudzidza one word zvaro rechizezuru pawagara muHarare pesapa. Ndaneta inini Ingrid. I'm done with you. Wanzwa ka? Gogo musataure muchidaro kana. Some things you say makatsamwa hazviti. Garai pasi mutaure sevanhu vakuru kana. In zvangu ini. Sekuru washomole. Ukuti chiko, iwewe. Tata Media Foundation, ndo explanation yesadza. Ukunzwa mfana wangu. Yo Bridget mzukuru. Ndadusapinde nyaya dziba, wazwa ka? Aushomori, ndatabambo ndiyani mumba munomu. Ndinyepe. Hamuna baba muno. Baba vanodyisa mhuri yavo mbora sango mwedzi wese daily kudai. Wakambozviona kupi izvozvo naiwe Ingrid? Yeah? Odi. Mbani uyo? Dzokera kupa kwako zuya mangwani. Ukaramba uri papo ndakatobuda chete. Ndaomba kupunzumura mbichani. Ai. No sekuru, it's rege. Ndangandauya kane bhutsu dziyakadza ndaitaura ka. Ndichiti ndine bhutsu dzeganda rega rwekadza ndakakuigira ikakubva kuAustralia. Maremember handiti? Nemiyo sekuru futi. Tanzwa yeye ndiri kuro uko. Voice renyu ndo ranga riri pamusoro imimi. Hazvina kumbokufita isekuru. Munoziva kuti it's not good. Isusu kuchechi kwedu uku koko. Izvozvo this month of May we are preaching love. Saka kusundzirana mavoices ka hakuna kunaka zvamuchose. Werege, chizvirega iwe. Wati bhutsu dzawandigiradzo dziri kupiko. Asi dziri mukabhegi kako mukanenge kumbadaka. Don't worry sekuru, bhutsu dziripo. I think ndikasvika kumba uku kauko. Ndichatoorganize kasutu kacho kanomecha futi ka. But munoziva sekuru ka. Kapo yenyu ikai. I admire it zvekutodaro chaizvo. Manje ndikazoona makupopotedzana kudai soka. Zvinondidya moyo wangu inini. Chiko negogo mai washomboli. Handiti sekuru vako vanogara vachingondituka here pano. Shame. Chinyararai kani gogo. Okay. Koiwe baby. Waregerere kutaurirana sekuru nagogo about masessions ari kuitwa kuchechi kwedu uko. Baby. Ndiwe watonyarwa. Ipapa pandatomboedza kudzoreredza but ndandakutosikiswa mambama. Ndisiye zvangu ini ndirowe nerozi ruoko rwasekuru baba ushomole rinenge muromo wegejo riri. Ndisiye ini nasikana. No man. This is not good. Sekuru baba ushombole. Munoziva here kuti muri munhu anotya Mwari zvandoziva inini. I want you to try to attend the sessions atiri kuita ka couples kuchechi kwedu uko. Ku family worship tabernacle. Anonzi ma honeymoon sessions. Trust me sekuru. Muchaona kubata kwa Mwari mumarriage menyu. Sure watogona muzukuru. Nekuti kakatogarwa neshavi kababa kauri kuona kakagara apaka. No gogo. Murikona these couple sessions ka. Hazvisi zvekuti ari right ndiani kana kuti ari wrong ndiani. Apostle chinangwa chavoka. Ndichekusimbisa marriages nekuti Satan ari kufamba. Please sekuru na gogo. Satan uyu musamupe simba. Just attend these sessions ka. Muchazondiudza imi. Matoita laki ka futi kuti mwedzi uno watiri ka wamei. Tiri kucelebrate birthday raApostle vedu Pastor Steve Jengeta. Iwe baby. Serious here. Kwenu kutokanganwa. Gogo na sekuru hei kuchechi handitka. Or just go pa Facebook and search for Pastor Steve Jengeta. Ndine masemo navo hoba ndakatoona akandikurudzira zvisingaite. True. Even ana sekuru oshombole. Mbanje dzinenge dzakuwanda kamumusoromo. Imboyo kuchecha kumana. Even ukaenda kana pa Facebook ka. Upota uchionawo masemo nemukuruka. Munobatsirika. Very true. Baby. Thanks watozondiremind. Unoziva ndandatokanga sha. And I am so grateful to gogo vedu Agnes Jengeta. Gogo vaJoe. Tongotenda gogo nemashoko avedzidziso. Lots of love to you gogo and Pastor Jengeta.
happy birthday in advance. Yeah, it's just good ka kuti we are celebrating his birthday ka kubva iko kutanga kwa May kusvikira May wacho achinopera. Asi musi wa 15 wacho ndo pariri kuitwa ipapo. So imimi sekuru ka, you should meet Pastor Jengeta ka. Munobatsirika zvikuru because he is a entrepreneur, he has businesses, he is a father to many since wachibatsira vanhu vakawanda vari in need ka. So imimi ka muchagona kupiwa career guidance since muri kunetsekana nemabasa ka. Oro kutokutsvagirewo basa renyu chairo. Varume soka ndautozwaona uchima ini ndipe kanhamba yapasita varume ndakuti akaona ferere chaiyo kwete zvepafoni ba sora ako bhebhi nokutanga kweseko ndaita. Sorry baby, I think let's organize tijoine mahoneymoon sessions aya tibatsirike. I love you akatsukunya. Yes, aya. Munhu wese anetwake. Mwari baba vanetwavo. Zvinoita upenyu ufambe. Inyasha. Ipapo andirambe. Mwari baba dai matibatsira kutakura mutsoro uyo. Imimi ndimi munaona muri kumusoro uko newana nemu. Muzukuru azosimuka akati daidzai Mwari